Magona chere mabuja tauya nadzo kamu dzanyasi iro zuva rochimakumi mairi noina mumwedzi uno wandira kanwa kokupedzisira kwesondo rino. Nelson Chamisa goburika nozuro akati ndabenuka. Kwai ndabenuka inini ndiri kuda kutoti ndidzoke kuenda koita zvokuti nyika iite zviri nani. Kwai ndabenuka kuti nditonge nyika nekuti paribe munhu akazosimuka kubva pandakasiyira akati taakufanira kuti titande patsva mhanduwe. Kwai kutandisapo kare rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Hati izvezvi taakupinda muwanhu tichibva taita zvokuti wanhu wazive waite simba wafunge zvakanaka maererano nekuti tsigira aribe achekureketa kuti anenge aina nani nanani. Tikati zvisvino rekai tigoona kuti zvinopera sei zvinoenda nepapi. Tiri kundoshuvira kuti zviite zvakanaka mhanduwe. KuZANU-PF kujanana kwavo kuri kuramba kuchienderera mberi kureketa kuno. Tungwarara anenge apopomedziwa mvura manje kureketa kuno. Mapapiro mapepa aya anenge aita kuita kutota kureketa kuno. Abva hanzi ngazvimbomisiwe zvokuti anotenderera achiti kwai tikiita presidential economic empowerment zviya. Kwai zvese ngazvimbomire. Pokare Muguti abva atonyora tsamba akati tida kuziva kuti mbani akagomubvumira kuti aende ndiye ega neanopiwa basa rokuita kuti Hwizi Homazoe nemwe nzizi dzese zviite zviri nani. Paakunyangariwa apo. Rekai tione kuti vanenge vachiipedza sei iyoyi. Tinoramba takandolinga chedu kulinga basi mhanduwe. Tinoda kugopindira munyaya dzacho. Kana dziri kutungana dzomudanga aiwa siyai dzitungane zvakadaro. Anonzi Mavis Jawa kwai ndiye munhu akagenga aenda komangarira mafume mashaya mombe naamai Rosemary Muronda agoti aiwa ndichazvidaba zvokuenda. Unoziva soka agoreketa kuti kwai ndichazvidaba zvokuti ndienderere mberi nokuvaitira nyaya. Apa zvanga unobva watoona kutoti pano zvimwe zviri kuitika. Rekai tione iyeyu Mavis Jawa ihama yaiyeka panganai anozviti Passion Jawa. Mhanduwe aiwa rekai tione mahumbwe iwaya wanozoyanyanya idina yawe. Wozimuseki waita kugura vabereki kunorira mhanduwe kureketa kuno waita kutema norakagomara chairo paribe kana kumbwirana tsitsi zvinova zvinhu zvinorwadza. Wagototi wapwere wari kunyora bvunzo dzo grade 7 bvunzo dzo O level bvunzo dze A level dzo muna Juni. Kwai paribe chizvino munhu ese ari kubhadhara mari yakakwana paribe mari inobhadharwa nehurumende yenge iri kuita kuti iite shoma iya paribe ipapo. Mhanduwe kuita kukwachamura chaiko nekutoti inobva yatopetiwa ari kunyora O level anenge akufanira kubhadhara $24. Unobva waona naye kuti paribe chizvino. Kureketa kwawakagoita wanga wakutonhadzirisa manje zvawanga wambotanda kuburitsa kuti aiwa kwai tiribe kukwidza mutengo asi tandoti wari kunyora mwedzi waJuni kwai waribe mari inobhadharwa nehurumende saka wanobhadhara mari yakakwana asi wachanyora kupera kwegore ndo wachazonyora manje zvakanaka wachibhadhara mari yokare iyo. Pano chimwe chiri kureketeka apa. Rekai tigoramba takaringa zvedu asi zvinoita kurwadza nokutoti wana murairidzi kana iwo wanofundisa kuchikoro choUZT chaiwo wese wanokona kuti waibhadhare mari kana aine mupwere ari kuenda kuchikoro ari kuda kunyora bvunzo dzo level. Pakanyangara. Kwaiva munangarirwa wakati ndabenuka kubva kuzororo rangu nokuchimbidza nokutoti ndikuda kuti ndinhadzirise nyaya yewanhu wari kusvikiwa nomvura mafashamu aya. Rekai tigoramba takaringa tichiona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Paribe chimwe chareketeka ipapo. Apawo kuna vanhu wapfumbamwe wakagopfa nokuti motika yawo kaToyota Noah kanga kaita kukuhwa nomvura mhanduwe. Nekuti mutyairi wacho anga atoti nokuti motika iyi yagotenzewa kuti Noah apa kuri kunaya mvura inomafashamu ndichakona kupfuura chere. Idi zvinoita kurwadza. Zvakaitika paHwizi Hoshanga Mutope kuInsiza kudunhu raMatebele ndiyo dzasi kuti mweya yewakapfa dai yazorora murugare.
tirufarawo kunyepai kutoti mumwe muchina anonzi Kong Yangzhong agopuwa makore 17 kugara mujeri. Ino nyaya yache yokutekaidza zvinhu zvomhuka dzomusango zvisiri pamutemo, poaching pachirungu. Tikati ewo makona asi mashoma makore iwaya, nokutoti kaandobatiwa nokanzara kohaka ari kubva apinziwa makore mapfumbamwe. Paribe kana kungwirana tsitsi kana kureketa kudi kunorikaitiwo iwawo wanga wari kuita mari nayo hawo kuti wari kuperera papi. Ticharamba tichiringa zvedu apawo zviri kuhwadza izvezvi kuSouth Africa. Kuno mhuri yokwaMoyo kwairi kuhwadziwa fani kureketa kuno wakomana wayo 3 wakagwarashiwa manduwe pavanhu 5 watagwa kunyepai wakagwarashiwa nopfuti kuHatridgeville. Pakanyangaritsa ipapo, unosaya kuti chii chakaitika kana kuti zvakatekaira sei, asi tondoti mwaya yawo izorore murugare. Pokare nomhuri yacho inyaradziwe nokuti panenge pakanyangariwa. Fungai wapwere wanenge wasiiwa, fungai wabereki, panomboda zvisvinu bapo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kwai dutu mupengo rinonzi Eloise kwairi kupinda manje rinokona kunge rasvika iko kudunhu rokuManicaland kunyanya pakanyangaritsapo. Mafashama yacho manduwe, wendo huno vanhu vachakona kuita nzara yokuti wakarima asi bva waita nzara manduwe, mvura yawanditsa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kuramba tichindorimba kuti zvinoita zviri nani. Wamwewo wari kunana hurungwe uko wari kutoti mvura idai yaramba ichinaya nokutoti kwanga kwakanyanya kunyangariwa kuoma kuti papata chaiko. Kunorekai tione kuti zvinoenda nopapi. Toramba tichindotenda Yawe nazvo. Mutumwa Mawere agotorawo izvo zvagoita Edgar Lungu kuita mhuri inoita kuhwirana naye kuti anoikiwepi, mhuri yokwamai nomhuri yokwabambo wache. Vaiwanga vari kuita kubatana pahuro chaipo vachiendesana kumatare kunodarira gota aivanga aikiwe muSouth Africa. Kunovati tichamuika iko ku4 Ways Memorial Park. Tikai tigoona kuti zvichaitiwa rini, tinenge tichizonyepana hedu. Apawo kureketa kuno kwaika naiye Wikinere, ini ndatenga ndege inodhura yomamirioni 34 ndabhadhara ndinini muridzi wayo. Mandiwe, rekai tione kuti zvinopera sei. Peno ndiro dhiri rokukinyara akabva kuboya kuno kunoyanura mupa makudukudu omari kudare. Heno mandiwe, ticharamba takaringa kuti mutyairi ndege yumbani. Tichaziva barekai tigoona kuti peno tichazozviziva norimwe zuva. Neti 1 yamakiriwa kureketa kuno nonyaya yemutengesero wairi kuita mari yekuenda padande mutande manduwe, kunzi off peak data iya. Vanhu vahwadziwa nayo. Kuhwadziwa chaiko zvatoita kuti Consumer Council of Zimbabwe imire inyore tsamba kuti Neti 1 muri kuzvinyanya, kwai manyanya kuwanza mutsepwede enyu. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi izvo. Toramba takaringa kuti zvinoita zvichachinja chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Apawo kwai wagara muHarare, wamwe wari kufara, wamwe wari kuhwadziwa fani noiyo mvura dzaisiwa pombi dzomvura dzinonzi inojusiwa iya usati waboya mvura yojusiwa. Pakanyangaritsapo vanhu dai waiziva kuti zvinochinja muitiro kanzuru ndo inobasa, nokutoti nyangwe mukaringa zvozesa chaizvo magetsi munenge majusa mabhadhara watora mari asi munondoyasaya anondodzimiwa kuti magetsi. Ndo zvipodzi zvono mvura ichandodzimiwa muchinonzi tiribe mvura asi makabhadhara irimo mari maisa, watora waja asi imi muribe mvurayo. Paribe chekuita pokare. Rekai tigoona zvedu kuti zvinotekaira nopapi chaipo. Apa kambani yoNMB bhangi riya vairaenda kuZambia rikanotenga Entrepreneurial Financing Company EFC. Tikati aiwa zvisvino kwai vanenge vari kupa zvikwereti ikweyo kuvanhu vomabhizimusi maduku. Tikati muri kuita tusvino. Rekai tigoona kuti vachaja mari chere kana kuti zvinenge zvina nopapi, nokuti izvezvi toringa dziri kuitika pasi rese. South Africa kwaiya gonzi ndiyo gore riri kuitera iyi wanenge wane musangano woDavos Springs WEF, World Economic Forum. Tikati makorokoto abedu zvenyu isu kweduno nyangwe tinawo mapopoma wanondoita zvokuda kundouya awari bodzi wotoona wabva wabenuka. Pakachangara izvezvi Julius Maremba nyaya yache yekuti apuwe mutongo wache yagonza aiwa ngaimboendesiwe mberi kumwedzi wakubvumbi chaiwo
zuva rechigumi noshanu kusvika gumi nonhanhatu 15 to 16 April pachirungu. Regai tione kuti zvinopera sei, tinoramba takaringa. Apa kambani yoNissan yasimudza manja muSouth Africa ikati aiwa isusu zvokuti tirambe tichiita basa rokuti motika dzinge dziri kuramba dzichinhadziwa nesu dzoNissan tichazvidaba. Bvawatengesera kambani yoChery. Wakomana Chery ndo inenge yakunhadzira motika muSouth Africa. Unobva waona yawe kuti pakanyangara wari kuti basa wazhinji wachasara waripo, asi dai wari wamwe watoziva kuti wabenhutsa motika dzorudzi rweNP 200 kuti dzirambe dzichitengesiwa mhanduwe, zvirege kuita zvazvakaita kuti dzakadzamisiwa dzikaramba dzichitengesiwa vanhu vanodzida fani mhanduwe motika dziya idzi. Regai tigoona kuti zvinoenda nokupini. Ipapa wokuSenegal kwai kuno vanhu vanga vari kuona bhora kuMorocco, wokuSenegal wakatoendesiwa kumajeri mhanduwe kumatare dzimhosva vachinenedzerwa mhosva dzakasiyana siyana kunzi waita mutsepwede chakati. Morocco idi inohwadza chikarabha chawochi kuvanhu vatema, aiwa unobva waita kuchisaya kuti chii. Apa wakahwadziwa fani kuti mahwinirei imimi weSenegal. Kuno regai tigoona kuti zvinoenda nokupini. Apa mugwichi waMuseveni muHozi ari kureketa kuti wese achareketa kuti kwai Bobi Wine ndiye mutungamiri wangu, kwai munhu iye toda kutomusunga ndo hatatomubisa panyika. Muitiro wakadari wakaita kunyangariwa, kureketa kwakadari mhanduwe kuri bechisvino. Regai tigoramba zvedu tichiona kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Izvezviwo Davos wagoburitsa mhanduwe pfungwa yavo yavari kuda kuita naTrump iya yokuti watore nzvimbo dzoGaza mhanduwe wodziita zvaunoda kuti kwai tigoenda koshanya tichidya mari ikweyo. Yawe dai wapindira, nokutoti zvakaita kunyangaritsa chaiko. Tinenge tichiringa zvedu kuti zviri kuenda nokupini, nokuti ipapa pamaJerimani kwai maJerimani ari kuhwadziwa fani inoAmerica agototi hurumende yedu endai kotora goridhe redu rinopfuura mabhirioni 100 ikweyo kuAmerica tibenhuke kunyika kwedu kuno, nokutoti Trump tichamutemba kuti anotipa anogona kundotinyepa kuti tichakupai goridhe renyu. Iwo wanga wazozvinyanya kuendesa goridhe yakawanda kudaro kuna Trump. Mhanduwe pakanyangaritsapo. Idi nyika yatongiwa nobenzi. Regai tione zvedu kuti vanoihwina cherei yokutora goridhe ravo, anogona kundowanyepa kuti ndichakudai ndichakupaiba. Tione kuti vanoita sei. Asi kana akakona kuitora moziva kuti US dollar rinenge raakugwa mhanduwe, kugwa chaiko kusvino, nokuti zvinenge zviri kunetsa ipapo. Regai tigumire pano posondo lino. Ndini wenyu mhanduwe wonhawu manhoko tiripoba ipapa pokare nyasi uno nozuro tatiri kurangarira kupfa kwaiye Oliver Mutukudzi pokare naHugh Masekela ruro wache. Idinga warambe wakazorora murugare. Toboyana zuva romuvhuro. Ndini wenyu mhanduwe wonhawu.